weumwe mwana wakapama. Saka tsoka wakati nyai haiti kuti inini ndiwe ndikaona changamira. Woza kuti nyai ipinde mudare. Saka tsoka wakati ndichauya ndinoparura ndega. Woza wakatoitanga wachatoipedza futi. Saka mwana pamwe vanenge vakuti akafungwara-ngwara. Ndosamwe kwapamira chima kuti vanhu wadare weyo namda tibatsire. Yakati tsoka richawafana kuti wauye. Woparura machila ekuguta. Mumiri wenyaya yacho kuti patwe forward. Bosi tobatsira uyo ndiana baba wakasheka sina kusarwa na baba kumana rapo. Saka kuti apotera. Saka tsoka mukwanisa kupira yenyu machina. Chino chiri. Pamsori. Ya. Iri kutaurwa nemukurukota wamambo ichokwadi. Tiri mukati merudzi rwekwapama. Tadaidzwa kubatsira musha wekwapama semhuri. Takanosangana nenhau yemweya wemufi uchinochema kuti ini handina kufa zvakanaka. Handisina kufa zvakanaka. Ndiri kungoshanda. Ivhu rangu rakatorwa chiremba. Bvunza hama dzangu nevedzinza rangu kuti rakaendepi uye riri kuitei. Dzinza rangu riri kuziva here zvakatorerwa ivhu rangu? Riri kumboitei? Chinangwa chachiri chei? Imi vana baba muri kuzviziva here zvakabatirwa guwa rangu? So tichipiwa mibvunzo yakadaro yakatikurira. Ndinoimba dare rakasviswa kuna ana Pama. Rasvitswako ndichitondera panguva iyoyo panodairwa kuti baba vanodaiwa kuti ndakatumirwa munhu kubva kuSouth Africa. Ndikangofonerwa kunzi baba tambirai munhu ari kuuya kumba ikoko. Baba akafunga kuti munhu ari kuuya kumba muenzi. Baba munhu ndokusvika. Asi munhu asvika anoti 2 minutes waisamina mato waita zvawaita. Iwo ndiwo anoziva zvawakaita. Ndokuti toda kuenda kuguwa remufi. Kuda unotorwa ivhu reko. Kunzwa kwangu kunonzi baba ndo vakazorayira mwana kuti iwe mwana enda upangidze guwa rani remufi. Ivhu rikatorwa rikaenda Joburg nanhasi. Ndichisangana nechiitiko chakadaro munyika yaMambo Mutasi. Uku mweya uya ururamba uri kutaura kuti chibvunza dzinza rekwapama kuti ndakatorwa ivhu rangu ini ndakatorerwei uye ndiri kumboitei uye zvakaitwa dzinza rese riri kuziva here chinangwa chakatorerwa ivhu rangu. Ndobva ndadzoka mumashure pandaipa sabhuku nawo iri kutaurwa iyo. Ivhu rinotorwa here munzvimbo mako kana mudunhu mako usingazivi. Sabhuku unoti itsva yandizvimbira. Zvino mweya uyu uri kutaura ndoregedza here munhu yobuda ataure? Mushawanomuka woiwoyo. Ini mibvunzo yandiri kubvunzwa nemufi handigoni kuipindura. Asi iri kubvunza imimi. Ndimi muri kuziva chinangwa chamakatorera ivhu rehama yenyu? Kuti makaokanga, kuti rakaiswa kumuchinjikwa, kuti makaoratsa munyanza, kuti makaoita sei? Ndiwo wari kuziva zvawakatorera. Tinofunga pakutaura ikoko baba ndo paanenge akatanga upepuka wokuti zveshuwa. Tikati zvino mweya uri kuda mhinduro. Handitoba? Takawaunganidza semhuri kudaro. Ini ndinofarira kutaura chinonzi chokwadi. Nekuti ina handifariri kuzoti munoona nhau dzevanhu vakafa. Ukadzimara watombopindana nayo. Ukaibata zvakanaka munhu uya anouya achitaura newe now and then. Ndichibva mudare iroro mukomana iye ndakamurota achiuya achibvunza nhau dzake. Achindionesa humwe utsotsi hwanga hwoitwa mukati merudzi. Humwe huchiitwa nevanhukadzi nemadzitete mukati memusha kudhonza rawo wega joki.
kunzi uri kuona here zvinhu izvi, wona zvatakuitwa, wona zvakuitika mukati memusha. Saka ini zvokuti ndinetsane nevafi venyu vaindionesa matare enyu muri yekwaPhamaswa tukai mutaure chokwadi pamberi pedare ramambo Mutasa kuti nauya makatorera ivhu kumakuwa mwaidare kunodii. Makurukota amambo Mutasa ndakati nyaya iyi handigoni kuitsindira kana kuti kuivhara ndiri ndegaba. Pena ndakati ndiyo new curriculum yawo yekuti vanhu vangovhurenda mumakuwa vaivotora mabva enda junior yendi. Pena ndizvo zvaduitwa kwamambo Mutasa hatichazive zvatibva zvabuda pachena makurukota. Ndakati inini iyi yandikurirai nendagadziriso yacho ndicharo ndifambe kopinda futi kusvika kumai kumakuwa. Ndopinda here mumakuwa mambo wasuruziwa 1, ndopinda here sabhuku wasuruziwa 2, ndopinda here iro dzinza racho risina kududzira zvizere chinangwa chawakatorera ivhu iroro. Ko sei 1 munondiana information kana kuti 2 taurai pachena zvako kana mamuda kumutsa kazvikudiwe pachena 1 wamarika ini ndakaita ndandirumutsa chi hama yangu andizvopa dzinza roona kuti zveshuwa he was trying to fight for his hama andizvo ini apa handichaziyoba ndawamanyika watauri chokwadi wangonzvenga ndiyo nyaya ndakasangana nayo makurukota kwamambo Mutasa wari kotora mavhu amenoti ade kuti adokrosa bhodha kuti adoendeswepi kuti aripi nanyamutsunoyu hatiruziwaba wati zvidairirawo nekwaPhama kuti watidairiwo kuti pena wari kuisepi nandichazivewo asi ini kutaura chokwadi pena wanerinaso watitaurirawo asi mufi aitaura kuti handina kufa zvakadini zvakanaka. Hatisazozivi kuti kusafa kwake zvakanaka chini chakaitika hapana achaziva. Saka iyi ndiri kuitura kune mhuri yekwaPhama kuti itsanangurire mhuri zvizere kunyange iyo mhuri yakewo kana iripo iri mhenyu wanzwawo nhoroondo yababa wavo. Ende sei makasarudza iye kutora rake ivhu chete? Among Phama family kumakuwa ari kuma 2050 why makatora reuyu nemhaka yei? Mibvunzo inoda kupindurwa mwana achizivawo neni ndichitozivawo nedare ramambo Mutasa richitozivawo. Toda kuzivawo nekwaPhama whether mune mari hamuna mari handichazivi bai asi nhau idzodzo dziri urema kuti mamunotora muienda konamatirisa uko asi munotuma here munhu dzinza risingazivi mazvitete aripo wamwe waripo mongotuma murapi here anongosvika kungoita zvaanoda kumakuwa musina kuzivisa vamwe vese. Pamwe ndo maitiro acho ina handichaziviwo. Iyi nyaya ndakaisiya panzira ndakatadza kuipendera ndikaisiya panzira ndikati handigoni kuipendera mambo wasiri kudini nokuti ini ndandichazobatwawo ndamumakuwa mupendera tumwaiti mvura netudute netunyuma makusapurika kirikisi ndinazongombe 4 dzekopa mambo Mutasa nekuchenura nzvimbo yake handipfiri nyaya ndiri kuona iri pambene. Saka tatidorera dzinza rekwaPhama kuti mutaure kuti mavhu mudotorerei mamurizama kudidini uye munhu wacho akambotumwa ndiwani? Ndisawira kwaPhama here mukwasha here umboripi zvakandooneka kamwe kuenderera kaenderacho? Dzinza ngarimuzive abudewo pamhene munhuyo kuitira kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Amen. Pamusoro makurukota amambo Mutasa pamusoro yechiremba ini ndinoitwa Lavumo Phama. Nyaya iri kutaurwa iyi takaizwa nachiremba wachiitaura akanangana nemunin'ina wangu ndiye aibvunzwa nenyaya iyoyi. Iye nyakubvunzwa wacho pakubatsirana pakutora ivhu neaimutuma wacho anga ari kuSouth Africa nhasi haana kuuya angoti gumbo rangu riri kudini riri kurwadza. Saka way forward hatisi kuiziva nekuti iye ndiye aifanira kupindura kuti zvakambofamba sei kuti mavhu awo anotorwa. Ini pazvaitika pese apa ini wacho ndandisipo ndaisenzera kuBulawayo ndakatongoita zvekungozwawo karonyero kupe kuti ndo zvaitika papi mukati memusha. Asi
pane mwana wacho ari panapa angangokwanisa kutsanangudza zvimwe, nokuti zvimwe zvacho iye anga aripo pazvaiitika, anokwanisa kumbotsanangudza kuti dare rizive kuti chii chakamboitika. Musoro makurukota amambotasa, imi ndinoitwa Valentine Palmer, mwana waRindsay Palmer akashaika gore ra2009 muna March. Washaika kudaro wakashaikira kuSouth Africa. Kuuya kwawo kuzowigwa wakaunzwa naiwo bamunini wari kuSouth Africa, ndo wakauya nawo kuzoti wawigwa. Wauya nawo hapana kutora 2 months wadzokera. Mukudzokera ndo pawakaita accident, wachiti effect parufu rwacho irworwo mota yakatombonga yobvira ichibaka yabva yaenda waenda unogaisa upfu. Ndobva wazobva wachienda kuSouth Africa kudzoka parufu ipapo pamakuva panonzi ivhukuvhu. Isu vamwe wese takatora. By that time ndofunga ndandiri grade 6. Isu vamwe wese takatora ivhukuvhu tichidzose inoitwa namufundisi. Iwo wakatora raunga inaro wakadzosera wakaisa wakakanda muguwa. Zvinova zvakandishamisa, asi kubvunza ndandisina nekuti ndanga ndichirochi mwana, asi zvinhu zvandaiona zvichiitika. Mukuuya kwawo kuuya kuzowiga awa wana mukoma wacho wanga watovamirira kuti atokugamuchira kuti unge tichizosvika tese kumusha. Wakapfuura wakawasiya wakauya wakazowiga wega naiwo bamukuru variko kumba. Wanova iwo ndo wakazotumirwa n'anga yakabva kuSouth Africa after paitika accident, wachidzokera wari munzira wachinzwa wakuwara zvakanyanyisa. Saka tatumira iyo n'anga iyi kuti inge ichigadzirisa kuti ari kunzi akatsamwa ari kuda kuenda neumwe. Ipapo mai wanga wachiri kurarama. Mai wakapirwa nyaya iyi nabamukuru variko kumba kuti apane munhu atumirwa neuyu kuti ange achizogadzirisa nyaya iyi. Mai vakati ini handikwanisi kunga ndiri pakati pazvo, imi ndimi wana wekwapama. Ipapo mazuva iwo ndo zvichitonzi zvikuitwa mangwana takatobuda pamba tikatoenda somewhere, ndobva tazodzoka zvapera. So mukuzotatsanangurwa nachiremba, ava bamukuru vari kuti pakauya n'anga iyi hawana kuenda iwo kumakuwa. Wakatumira mwana wemunin'ina wavo anoteedzana nababa wangu ina akashaikawo futi zvakare. Uyu mwana uyu ndichimuona munin'ina kwandiri, ndakamusiya negore. Pakaitika zvinhu izvi amushure anga ari grade 4 kana kuti 3 kana ndisingakanganisi. Ndiye ari kunzi ndiye akaenda nen'anga iyi kumakuwa. Zvinova zvinozodzoka zvondishamisa futi kuti anga azoziva sei kuti iri ndiro guwa pamusha wese wemakuwa uri pamutasa ipo paya, kuti agozosvika achinongedza kuti iri ndiro rabamunini. So ndo nyaya yacho mamiriro yakaita kusvika iko zvino. Ndotenda ari kumasvingo. Handisi kuziva kuti ranga rakasvika iri kwaari shoko kuti akwanise kunga chiwe. Ari right, mwana ari kutaura. Ndichiri ipapo tiri mudare rekwapama racho. Vanonzi avapo nhasi vanga varipo. Ndokumbira kubvunzawo mhuri yese yekwapama haana kudaira here nemuromo wake kuti ivhu rakaenda rikatorwa rikauya ndikaliona rikaenda. Wakadaira chitoti 2 kg yakatorwa. Yanga iri 2 kg. Ati chiri kundishamisa ndechekuti nhasi taamudare renyaya inyainya. Gumbo rabva razorwadza siriyasi yekuti wanotadza kufamba kuuya pano padare ramambo panapa kuti tidaire nyaya iyi tiipendere. Inzwai kutsanangudza kuri kuita mwana. Dare raari kubata chokwadi kuti pakaita masaramusi nemaminimini pamufiye rakabatwa kuti munhu uyu aikuratidzai kuti inini handina kufa zvakadini zvakanaka, handizoba onai mukanyi kwataona wana kudini hawana kumuka. Mushure mekunge chokwadi icho chichi
kubuda ndopane matrix kana dare onai taungana wakasumwa kangani kunzi murudikana kuno richimbo correspondwa handizvoba nhasi tese vamwe tiri munomu absent of one tichiri kuti one watinotudhira naye kufront anenge achikominira kuti kwanzi g point b point c point d oright izvo wakaona ivhu ranotorwa kuchiuya unotuma mwana kuenda kumakuwa tese tiri munomu ndiani akambotuma mwana kuenda kurinda kana dai pauya hama munhu afirwa tinotuma mwana ero tichienda nanhingi kumakuwa kana tinotorasawira nemunhu mukuru achienda koupangidza pane hama nepai pati mwana mudiki ndiye akanzi chienda mushure mekunge mashoko auya direct kuti ati haana kufa zvakanaka ada kuenda neumwe ambotsamwa nei kuti azodzoke kotora wekwapama imi hamuna boko paari hamuna mhosva paari angauye kouraya hama yake pasina mhaka here kana kuti anofanira kurwisana nemhandu sei anga ari kudzokerera kunemi wekwapama mota dzichitsvamuka kudubuka munzira chiremba wakaenda zvene wakabva uko kuti uyu azotumirwe uyu kwanga kuuya manje kotireskiwa avaka kakaka avo wanga wakudzokera wapinda mutsaonaka wakuatapaka kwakuchidzoka kawo asi chiri kundinetsa ndechekuti mhiko yacho sei yakanga iri kuzodzunungurwa ichishandiswa ivhu reguva reuyu ndo pane nyaya yatakanetsana kana nhasi yatakakwesha mumatare sei tsumbe racho ranga riri kotorwa paguva reupi reuyu rakadii kunotorwa kuna sekuru wakadii kotora kuna baba wababa ari kuSouth Africa ndo matare kuzoti tinge tina chiremba tatiri kufambira matare emumusha tichifambira matare emumusha mune zvanga zvirimo zvatati kuda kunzwisisa kuziva kuti zvakanga zvambopinda musei ndo matangire zvakaita ndo mukuzobuda kwenyaya idzi asi mukuuya kwacho kuno kuti tifambire nyaya idzodzo semhuri tigadzirise mhuri tione kuyanana semhuri tizive kuti chaita kuti vana isu tichaiwe mabasa chii chaita kuti isu vana vasikana vatadze kuroorwa chii hapana akauya kuzonga tichitibatira pamwe pane ivo vacho wese vanozvarwa nababa vari mumusha asi sikungozwa kwana wakaita imwe nyakufa kusha ungava akaurayiwa here neuyu muSouth Africa ipapo handikwanisiunga ndichiziva kuti zvakafamba sei ndinoenda kutoda kuchitobatsirwawo kuti ndizive kuti chii chakaitika matare takapinda manga muchibvunza here mimi kuti handiti dare mukanga maripinda here nachiremba chiremba handiti anokwanisa kubata mweya wemufi kutaura kuti ipapo chiremba havana kuzokwanisa kutimutsira iye mufi makakomera here chiremba kuti timutsire apa pasati pataura kuti atimutsira zvakaita kuti musafumbira chisvo dzanga dziri nhau dzekuti paine nyaya dzanga dziri mudare dzakawandisa dzaa dzichibatwa kuti kwagara kune dambudziko rekufiwa rakaita kuti tinge tichiuya muno after iye ashayika kune vamwe vakatera mashure vakafa futi zvisina kutsarukana kuzoitazve hapasiripo pega pakatorwa mavhu makuva ipapo kuzototi izototaurwa nachiremba ndofunga papabuda 3 cases dzekupinda mumakuva ivhu richitorwa asi vanoanza nyaya idzodzo vanga vasipo pakauya chiremba mumusha nanhasi havasati vange vauya kuti vadaire nyaya idzodzo kuti chii chakaitika ndo wacho ari kuramba kuti tinge tiri pano tichirwirwa kuti zvakafamba sei tiri kuda kuti tizive chekutanga kumutsirwa ivo vacho vakafa takuda kuziva isisi kuti mimi wanapama wacho munoda kuti isisi tikubatsirei sei nyaya yeniipotsore nekuti chiremba unoda kupitira handizvo here chiremba mimi ndimo waridzive nyaya dzekubatsirai sei pamusoro nedidi zvenangosimukira zvangu pari kuzi kumakuwa kwakapinda kwakatumwa mwana semumwana iyeye
akambotumwa futi akanovhura guva rababongo. Wavhura guva rababongo rakagadzirwa zvikanzi ataita mistake, wakavhura dombo. Waida kugadzira guva vanoti waida kugadzira guva ramai wemwana, ndokutuma mwana ndokunovhura dombo, asi wakanovhura dombo rababa wedu isu, havanovhura ramai wavo. Ndobva wazoti tiri kuHarare, wabva wafona wakati dombo ravhura by mistake. Saka semwana iyeye ndiye akatumwa futi namukoma apo kuti anovhure guva, mukoma wari kumba. Saka ininowo zvakundishamisa ndezvokuti pakavhurwawo guva rababa wedu isusu, makabva mapiwa nemwana zvisina kusarukana. Then mwana unokakura zvakadini, wane makore mangani kumwana wemunopise mwana semwana mudiki kwao panguva yacho zvaitika izvi mai wake pakazoitika ini paakaenda pari kunzi akatumwa kuna baba wangu ini anga ini ndandiri grade 6 pakasheka baba wangu zvichira kuti iye anga ari grade 5. inini mubvunzo wangu uri pakutika mataura zvekugadzirwa kwemakuva ndizvo mwana une chekuita ere nekubvisa dombo tinoziva kuti zvakaitifamba sei. Isusu tiri kuHarare hatina chataiziva, takatozotaurwa kuti guva rababa wenyu ravhurwa by mistake. wanga varipo ndiwana ndo wasina kuwira, ndo wacho wanasa kutaura kuti zvakaitika zvakadai sezvemimi mavaka zvekutaura zvamakazwa ndo zvatakazwa. hapana ega wangawari Asi patakabvunza isusu pakaita kukandirana mashoko, tikabva tazoguma tanyarara, asi takaita dambudziko rekuti pakabva pafiwa. miraitaure chokwadi tabvenda mbambereswa tozviba. Vanhu ava vasi confused baba, but vanhu vavari kudhila nawo ndo masuper power. Musati nyaya dzavo dzese havasi kuziva kuti tirutsika papi tichiita sei. Hakuna munhu ari pamusoro pamambo. Ndiani ari pamusoro pamambo muno? Major 3 ari mubhuku ramambo, president ari munyika yamambo nasabhuku, munhu wese handizvo here. But timu racho rese hari kudiva pachena kuzoanza nyaya idzi nekuti ndedzemachina. Changamire mibvunzo yamurufa yaita ndo iri kunzvengwa kupindura wakadaro. Murume uyu akabvunza nyaya yake mumatare kuti izotoputike ava yakanga yatanga kutosunga kwawo ikoko kuti izoma chakakudzimaidzai kuti munoenda muri kuda kunobata guva ramai, moenda kunobata rababa. Hau makazotora here vana vacho mukagara navo pasi kaoti makaita zvefoni? Wai mimi muchienda kumakuwa muchinobata metsi dzenyu muchinzvenga vamwe? Nanhasi mibvunzo yamunayo ndiye hatinayo futi. Asi isisu wana chiremba hatityi kuzvidudza kuti ukaona munhu anotambira mumakuwa zvisiri right chiko muroi. Ende mune dirty game ravari kutamba mumusha mawo. Timu racho rese riri kusapotana padirty game iri kuafekta vamwe. Maenda kunobata guva risiriro, sudden death mwana ubvafa. Vanhu ngatifambe, mukufamba wanobatwa wanochinja nyaya, wanoramba wachidzokera futi munumber 1. Nanhasi dzinza rakuzogara pasi vana havasi kuroorwa vese ava zvinhu zvanetsa handizvo. Nyaya yako ubuda pachena wanotanga kuisa futi maara nemarivhesi nekupindura choki. Inini chikumbiro changu chinoti dare ramambo rine simba, hakuna unorambira dare ramambo. Ngawasungwe wauye apa wapindure nyaya dzavo. Mibvunzo yamuri kufara ifanira kuti unangana nawo iwo wazvipindurire kuti taita izvi nekuda kwezvakati, takaita with confusion. Mobvunzwa kuti number 1, number 2, number 3 iconfusion here. Then we answer. Izvozvi tikaipendera nekupindura titega masipai atori muno musomo tichingobuda tete panzi zvakati vasinza musono ndinhingi. They are going to short these people. Vanogomwa futi ipapapaka tekutotadzana nenyaya kuti takasimudzirana musinga kudai so. Takati hakuna umwe anodzika pasi baba kusvikira nyaya yapotsoka yabuda paii. Dai ndisina kusunga kwadono. Chimbonzwawo chete wakasimudza maoko. Chokazamba chitete. Muri tete wafamba.
ndiri mukunda pamusoro imachinda amambo Mutasa. Ini ndinoitwa Margaret Pama. Wana baba wangu wanashuma kusvikira kuti tizodai tiungane tizouye kuna chiremba takatanga kuuya pano. Mushure maunge tauya pano takafirwa nemwana wehanzvadzi, tikafirwa nehanzvadzi, tikafirwa nemunin'ina. Taakumunin'ina wangu ndipo takagara sedaro kuti ngatifambei. Zvikanzi tofamba sei? Tikati kumusha ikoko kune maungiro ekungoti vamukotsa njira. Tikatombosekwa nemadzitete edu atinotenda kuti ndo madzibaba edu ndo vakuru. Mukotsa njira mugona mari yangu dai. Tatinotsaya munhu tinotaura naye. Zvikanzi all right. First time takauya tikagara dare navamukotsa njira apa. Tikarongerwa matare. Vamukotsa njira wakati mumushame ndinofanirwa kupinda mumushamenyu ndogadzirisa nhaurwa dzemumushamenya. Tikati hongu zvikanzi Chief Mutasa wangu rutongera nyaya uku. Chende munotaura na Chief Mutasa kuti ini wamukotsa njira ndofanirwa kupinda mumushamenyu. Tibva taenda kuna Chief Mutasa akati ndinotenderana nazvo. Imi matenderana nazvo here. Tikati hongu. Zvikanzi chende munogara pasi muonesane nemari dzinodiwa wamukotsa njira kuti mupinde mumusha. Tikatorana tese ipapo tatakachabatana. Tikatorana tese nemadzitete edu naivo ana mukoma rutaurwa wakuramba kuuya kuzvinezvi kudai. Nevamwe wakatoramba kuuya pasi vazotora wamukotsa njira kupinda mumusha. Tikamira futi uko tikayanana tikataurirana nemari dzaidiwa dzawamukotsa njira tikati umba by umba inobvisa mari yakati tikatenderana. Here comes date redu rasvika roti tidaidze vamukotsa njira vakauya zveshuwa mumusha madzitete edu akaramba. Iyo hanzvadzi yedu hombe ndiyo yakazongouya ikangobatwawo zvayakabatwa nachiremba zvezvimwe zviri kutaurwa nhasi. Asi nhasi uno still madzitete edu akaramba kuuya. Saka isusu ndafara pambobvunza shumba kuti imi manhu ekwapamwe muda kuti tikubatsirei sei. Because nanhasi hana dziri mumaoko kuti tinorarama here kana kuti chadini kana kuti tada kutotedza rimwe timu redu ramanje kungosilashwa kuenda sehuku. Mapostori hanzi anozomborowa muchinjikwa kuda kucheka huku. Isinoisa hatizivi kuti tongofawo yedu here tongoparara dzinza rese. Besides kufa mudzimba umu hatitauri. Kungogara ungoraramawo pamwe pacho tisu vamwe vanotaura kuti takagarira wana mamarriages macho asi kutaura futi madzibaba edu acho zvakarema. Saka pataurwa nababa vangu kuti muda kuti tibatsire sei tinoda kuti futi madzitete edu auye naiyo hanzvadzi yedu iuye motibatsirana shumba mumusha medu. Ndo mamiriro azvaita vamwe maingonzwa nemaungira nhasi tiri pano. Ndapenda. Mimi ndima kutochisa madigiri nenyu kapa kuti tione kuisa masamanisi. Asi ndime ukafama makakwana here madzibaba enyu aripo Ndiani wakatosara ndio ana tete wacho uya wacho ndio wakuru kwatiri. Asi pakutanga apa taifamba zvakanaka. Patakagara dare apo na chiremba wakabatwa iwo wobvaona pakanzi saka nyaya idzi tichachodzipedzera mumusha menyu chiendei monyoresa kwamambo. Ini ndakatonzi mukuru ndiani apa ndikati ndini. Ukasitora chitupa chako chiende wonyoresa kwamambo kuti tabvumira wachiremba kuti wadini wapinde mumusha medu. Tikabvumirana pakuzoti zuva rekuti chiremba wauye wanatete wewe chiuyai wanatete wanga wakatoterwa kudzimba kwakuti chiuyai zvezuva riya rasvika. Tete akangobuda panze chinyararire kwakutora huswa kwakuti gora apa titocheke ukama. Ukazi aiwa hatisi kutaura izvozvo toda kuti mumusha medu mugadziriswe zviri kutaurwa. Chiremba ukatitaura kuti mune ngozi mune chikwambu mukakwanisa kunga muchiri paizvozvo munoona musha wenyu uchimira zvakanaka. Saka zvese zvinhu zvodaida kuti tive tinotsanangurwa nachiremba kuti zvichachizofamba sei. Saka wana tete wacho wakuru wanotoziya dzimwe nhoroondo dzekumasoro wacho hawana kuuya, havasi kutoda kuuya. Wana wari kuyamiwa nenyoka wari kurarwa wana pamukova mumwe misha wavo vakasomuruka nanyoka amuruka rikaba wanu murukiga munhu apa nyoka rubva oneka kuti were rufu rwegarogwa nenyoka pamusoro. Izvi zviri kuitika. Inini ndiri kuti mhuri yekwapama nyoresai mazita evanhu vari kuramba kuuya vari
Ese kuna sekondari. Mazita ese yawanhu waliwa makuya wacho wese, wanyorese wese, wapiwe masamoni, wauye kuno kudari kuno. President andipona kana zvanzi chiremba mungotsanjera. Hana ubatanye madoba. Waruda kuchechi kwawo St. John kana St. Peter wisiri kana kupi. Inini ndiri chiremba ari open. Handimborambi pamamwe magwaimani. Ngauye chandiri kuda ndechekuti wanhu yopapama wapona here. Fuso. Handina wanozivisa mambo tauyaone nebhuru redu. Go welcome chedu mubvunzo kuti shamwari. Tamuground. Iwe pinda ndapinda on ngatirime munda. Wanhu wapona here. Ko apo rupono here. Iye ndoti apo rupono here. Ko apo ndepapi. Bora mberi. Tidakuziva kuti machira netsvimbo rimwe zvati munyuka mana pama zvakabva ngekuti rimwe wainyepera kuti unamata waroratsa zviripi. Imi kana ndimi changamire zvingaite mutemo wekuti rufu muri kuiga munhu nyoka tarara mheta yakuda werewere next futi ndizvo nyoka werewere nyoka rufu kaindinyi munyika yenyu mambo mutasa wabvunze kuti zviitikire ko ndunyepera zviitikire kweni wakasanola nyoka watoziva kuti aiwa rufu usati rwaita meno kaindi yesaramusira chekuti aipangudakuedza hatina uwirirana here apa tatawirirana kuti vari kudiwa vacho ivavavo even vari kusauti vacho ivavo handiva nemanhamba vanofonerwa saka ngatichitendai mazita acho ngaachouya nanyahana wacho Katikabvunza kuti mambo kana vachitonga kumakoti samoni rekutanga rechipiri rechitatu kana munhu asiri kuuya anenge achizotongerwa mutongo wakaita sei nokuti masamoni akaenda ekuti uyai kudare havana kuuya samoni rechipiri raenda poita masabhuku zvakare mudare munzvimbo yamambo mutasa masabhuku anonowirirana kuti iwewe nyaya yatiri kuita iyi yekumakuwa iyi chiinyarara iyi nekuti mune muchitangirana doro haisi kufamba masabhuku enzvimbo ine anenge aine huori here kana kuti chihamiri kusangodziwawo nekuti masabhuku acho kana tichigara munzvimbo masabhuku pane vanenge vachitonowirirana munyaya idzodzo nekuti iye sabhuku akapiwa samoni rekuti munhu wako ari kuuya kupi munhu wako anofanira kuuya kudare ramambo ko sabhuku nhasi atadza sei kuuya nemunhu wake kudare ramambo kana samoni rinosvikira kwasabhuku sabhuku ndiye anoudza munhu wake uyezve chiremba pamusoro dare ratakatanga kupinda isusu makati imimi mai ava tete ava tiri kufanira kuenda kunopinda mumusha mavo vakanga vasiri kufanira kuuya kudare rekwapama asi nekuti tete ava vakabva kuti ngatirembere ukama kumba kwangu handi nanhasi tete ava zvirikuda kuti amukotsa njera natete vedu ndo vari kufanira kunotaurana nyaya dzavo kuti iwe wakatadza sei kuuya kudare rekwapama nekuti dare ranofanira kuenda kumusha kwake kunobvisa nyoka yake matitateri asiri pano sabugari kwamutari mambo ane foni dzake chiripo anga ari koko sabu anga ari koko anga achiti zvitindi sabu iziso rachimuriwo sara sabu ari kwamutari ari kufendwa mambo ane foni dzake mukati ime ndiri kuda sabu chimuriwo mukanga muri kuda kuti auye padare renyu kuna mambo sabu mambo anogona kufonerana chimuriwo achiuya pano ipapo dare riri raiti chaizvo asi kwakungoti kuitsika-tsika kukanganisa isu hatisi kutonga bairo ndinoziva kuti sabhuku ndiye ziso ramambo handizvoba nyaya dzakadai wanzwa kuti dhiri wanhu wabatwa munzvimbo mako wari kumakuwa handizvoba sasabhuku wewanhu kana pasina tishu kane sauti kuseri kwedhoo unofanira kunge wakamira kunge nyambobo udaidzira kuti munzvimbo mangu I don't want this ndo yatinoti jekerere kuwanhu
mina pamusoro imimi wana pama muri mubhuku rachimuriwo handiti ndizoka muri mubhuku rakwamuseu asi kumakuwa kubhuku kwachimuriwo handiti dzimwe nyaya dzacho hanzi kuzibata hanzi kuziriza mamuri kuperera munzira wari kuwana mumadzibaba edu isisu handiti asi imi mamuri guma munzira matanga nyaya yanyu mamutori sapoziti isafeba isamireba motoramba muchienda way forward but mamuri kugumira munzira imi wana pama hakuna sabhuku kana mambo anoti kazi kumakuwa kwapindwa kuirambo kwakanyararwa mozotisvipisa isusu tukazi masabhuku haasi kuita basaba hakuna zvakadaro hazviiti labujoi haaziri sabhuku kana mukutaura labujoi hazi baba edu ere amuri tikwazi masabhuku sabhuku ndi shepherd mazita emazibaba edu paimimi kuti sabhuku masabhuku kutengerwa mhamba ine mausvipisa madzibaba edu ariko mukomana tiri kumuziva iziso makambotaura ere nakoamunhu shepard muridzi webhuku washe mukomufonerawo kuti ndo zviri kuita chii zviri kuita mwana kunoku ndokuti mukadai makafonera chi baoni shepard ufenevhari kuti chi labujoi kuno kuri kutengerwa chi doro panyaya yedu iyaiya inozopera pane nyaya yakati asi makavamanyarira asi ndi baba wanyu mukadai maimamine raiti yekutana bhozi tese tiri vana shumba hamufaniri kubva mama mati bai mimi sei avo warubva wasikirira nyaya handizvomba izvo mapopota mambo patapedzisira kuuya panapa tichifambira nyaya yedu iyoyo kuchinzi wachiremba mukutsanjira hawana kudini hawana kuuya takati tichibuda muno sabhuku chimuriwo wakataura nanoniteedzera Joseph Palmer akati nyaya yenyu yatopera iyi hapasina kwachaenda nyaya yedini nyaya yapera ndazviona kuti haningamisidzani namukoma ndiye anonzi aniko Lovejoy zvinoshanda vamamusikazive ini tauchikutaurirai kuti sabhuku chimuriwo anga aripo anga akatobatira futi ndi Thomas vakashaika ashaika kudaro mwana wake ndiye akabva asara ari kubatira asi baba waapo sasabhuku munin'ina mukoma wanyakuenda Thomas ndiye uripo nanhasi uriko Shepherd uri kufenvhari ndiye sabhuku uripo pari zvino uyu mwana uyu tosaka tiri kuti imi mawanana napama muri kuitanga musiruziva pakuti munogarepi uyezve sabhuku wenyu ndiani uyu watutoraya ndiani muri kurasika asi amire zvakare sabhuku akasaina handisingazivi kuti ndiwe baba weuyu here aripo Lovejoy ndiye akasaina death certificate rababa wangu ini achiti atemwa nemusoro akasheka muna June ra2009 iroro anga aripo 2009 ndiani ndiye akasaina death certificate reuyu akafira kuSouth Africa neaccident akati pakanaka pamusoro yana baba wangu isusu inini ndofunga vamwe vacho vanashumbaka munondiziva munombondiona asi nokuda kwehondo dzakamuka kutotizwawo ngomotizwawo neupenyu hwako sezvamuri kutaura shumba kuti sabhuku chichi but isusu kana dzimwe nyaya dziri kutongwa kumhiri kwekwe ivo vana bautrader ndivo vamwe vanodzitonga nyaya dzacho ndo mamasorosi acho handiti ndirunyepa here saka isi hatizozivi zviri mberi imi ndi munozoziva pachenyu paushumba hwenyu hwedzimbabwe isi hatizonyanyi kuzvitsvaka imi ndi munozoziva saka isi tinoonanga uripo
imi mhangu chitotya kuti kuna sabhuku chaiye hasitoiziva banyaya maacting arudini aruiziva and ndiwo anenge warudini wari kuvharirana magepa mamu kuenda kumaofisi asiriwo manopa uchipinda maofisi chaiwo takupai one good example yekuti unokopira nyaya yenyu yokochemera epari zvino ndi baba Shepard chimuriwo sasitatoya kwamuri imi muri madzibaba edu iwo Gordon Shepard kana kuti bwangu Shepard handichazivi kuti mukuru nababa wangu ere kana kuti mudiki handichazivi imi mutori pano namadzibaba edu chitimatsirei still mushande wenyu ndozvatataura takukotauro ngenyama mazitataura kuti ivo avavo vanani girini vana Ngoma Shepard vacho ndo vatakuti sisu kuti vadaidzwe vese vauye handizvo here vava vari kusouth ava ndo vachatitaurira kuti vari kukwanisa kuuya rini because tinoti nyaya ipere pane kuti murambe muchitenderera apa patakungoramba takudzoke takuenda tafambe mberi pabenzeke kumashure sisi tutawirirana vanhu kuti ngavadaidzwe vese nanotete wacho ivavavo ngavapiwe masamoni shumba ngavapiwe masamoni imimi muri kuvaziva vanhu vanofanira kunge varipo ngavapiwe masamoni vese vapedza kupiwa masamoni vese isisu tochiti tsoka wechiuya wobva madi basa robva raitwa basa robva rapera musaita kunga nemiwo futi mese maputirwawo kakochi mukai taurai natsoka vakubatsire mugare makamuka tsoka batsirai mhuri ndakatoibatsira zvamuritoona makomureds akatodai so warutoziva kuti pawari ndo pandiri ende tiri kuatakwa kwete bijanaka aiwazve asi inyaya dzekuti musinga takasimudzirana ndosaka manzwa ndikutora pamberi pedare kuti inini nyangwe ng'anga iri kubva Joburg ngaiuye inini apa weda kwauya 50 ndi 1 tida kuti mhuri yekwapama ipone ndida kuziva kuti triki iri kuitwa kumakuwa iri kumborevei ivhu rakatorwa makarishandisa sei makanga mawaudza ida nhasi anoda kuziva uyu anoda kuziva uyu anoda kuziva uyu tida kuziva kuti mitsoro ipi apa iri kuti kwedibidza teso titonge confusion tiri kudhakwa ngetsotso asi hatidhakiki ndapedza